Amen. Saka ataura nhasi ataura achiti ndooneswa bhuku rehwendefa yemukati menyika yenyu. Zvikanzi ndinotenga nyika ino vapostori vaMwari nekuti yakadirwa nemberi mudzimu unoera rufaro. Saka anga achitaura nhau imwe chete yakanamata nezvakanamatwa kumazuva akanamatwa tigere mukati menyika yemacheke. Saka iyeyu baba ane mhinduro aitaura achiti ndakatumwa kubva kudenga rababa ndakakwana rufaro. Saka ataura achiti ndine ngoro ine madhongi iri kuda vapereteri nevacharapanura. Saka ataura achiti vacharota tarisai papfumbamwe vachanzwa ngoni dzaMwari shongwa ine hwai yemunamatisi. Izvozvo chete zvichakuisai muridhini rekunamata. Muchaziva nhau yatakagarira pakati pemushauro nekuti iye akati ndakatumwa kuzosika rudzi ruchandibatsira kutonga pasi nekudenga rufaro. Akatombosumata namata mukati memusha wegutu. Zvikanzi baba makandituma panyika, iyemi makatomborarama pasi pezuva, nekudenga mukararama mukaona zviripo. Saka ndinokumbira varegererei Mwari, ndinoda vave vachikunamatai rufaro. Vapostori vaMwari rine zvarakataura kumakore nemakore richiti raisudza nekupemha mumatura ezvakanamatwa rufaro. Saka ndiro raitsanangura richiti ndiri kubatanidza mapfupa evakatumwa richitemera ndudzi yemutema ife ichiwana nhaka. Saka iro ndiro raitaura richiti ndakambovatakura vapostori nekuti vanoda kutenda vaona saana Tomasi. Ndakanzenda unovaratidza chanza chaAbhurahama vagoziva kuti vashoma vachapinda mukati mechando. Saka ataura auya achiti ndauya kuzogadza nhaka mukati meimba yevanhu vatema vakatemerwa nababa Abhurahama. Hanzi havana zvavakatemera zvizhinji, asi vakabvunza kuna baba kuti sei ndudzi yemutema isina nhaka. Saka ataura achiti zvinotambudza mukati meimba yevanhu vatema, iyemi muri munyika ine svikiro rezi. Zvikanzi munoenda kunogara nevana mukati memadhorobha, momupa pfuma yekuenda kunotenga nzungu maokei, asi iyemi muine kumusha kune rukubvute rwenyu. Saka izvo aitaura achiti kwakachiiva tsika dzedu, ndosaka izvo akauya kuzotaura pamusoro penyika. Zvikanzi vaiti vaenda kunogara mazuva matatu vaitorima zvirimwa. Zvikanzi vaitakura nyimo nedzungu, vaiti vasvika padare vaibika mutakura, neivo vaibva vatakurwa nezviviri mudzimu unoera. Saka izvo anga achiti muri kuendepiko imi munoramba chivanhu imi muri Tirangane pakuyenda. kuti zvigoona kupakurika pakati Zvikanzi
Saka ndinoda kutenda izwi iro
vamwe vakumhanya kunobika doro. Saka iro rati ndauya kuzoisa muromo chete pamberi peusu hwenyu tichigadzwa nhaka yakanaka. Saka rasiya rati isusu tizosara tina mate pakati pedu takagara magariro iwaya takashonga kushonga ikoko rufarokwa. Saka mweya mutsvene waitaura uchiti ndiniwe ndakagadza nhaka vachauya kuzotakura basa irori. Saka raiti kune zviri kuda kuitwa kuti nyika yenyu igochenurwa pamusoro payo. Saka raiti ndiri kupemha nekubatanidza basa revakatumwa pakati pamberi peusu hwedu rufarokwa. Apostoro waMwari ndikataurisira baba Johani kuti tamirira memba, tamirira memba mudare, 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 tinoda memba, tinoda memba mudare, tinoda memba, tinoda memba mudare, tinoda memba, tinoda memba mudare, tamirira memba, tamirira memba mudare, tamirira memba, tamirira memba mudare, tamirira memba, tamirira memba mudare, tinoda memba, tinoda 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 memba mudare, tamirira memba, tamirira memba mudare, tamirira memba, tamirira memba mudare, tamirira memba, tamirira memba mudare, tinoda memba, tinoda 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 memba mudare.